Zvamuri muno mugomo munofarire mugomo. Muno. Ini nangu especially tiri muno hangu ndofarira tsupu. Moda tsupu. Tsupu netsambati. Netsambati. Ya zviri right. Unonyatsodziziva tsambati? Dzakaita sei mungagona kutitsanangurira we? Tsambati dzakakura kusvika panapa. Dzakakura kusvika papi? Kusvika apa. Kusvika ipapo. Saka dzinowanikwa nevanhu vakaita sei manje? Idzi dzinowanzowanikwa nevanhu vanenge vakatsvukira mukati sezvakaita inini. Wakatsvukira mukati? Ko vanhu vakatsvukira kunze manje vanodziwanira? Aiwa idzodzo dzavanyanyadzwana vanenge vakutotsvaga maroro. Vakutsvaga maroro? Alright. Alright. Iye zvamunofarira tiri mugomo chainzwe. Rega titaure zvelockdown izvi zvepakwarantine patira. Zvamuri pakwarantine so nhasi mukuru wenyika hanzi awedzera extension aenda palevel 2. Munoti inazve uye kuti level 2 iyi muri kuti inayo. Iyi level 2 iyi tinongoinzirawo kuti vanenge vachingotaura kuti level 2. Asi inini hangu semaonera hangu. Ndiona sekuti zviri right izvozvo. Muona sekuti zviri right? Wezi izvezvizvi zvitotipawo mukana wekuti ase wekuti tiwanyatsowana nguva yekuenda mumakomo. Mumakomo. Anotivhiringa. Alright. Plus vanhu vazhinji vanenge vari mudzimba. Saka tsambati dzinenge dzakawanda. Dzakawanda taakudya tiri vashoma. Alright. Saka muri kuti chiine lockdown yowedzerwa here kana kuti yotapudzwa? Ini hangu ndototi dai vatosvika kana muna October. Kana muna October? Kana October zvainenge iri right. Saka zviri right. Ndo maonero angu zvangu. Saka mashoko enyu munoti chikuatireri nenhau yelockdown uye nenhau yemaitsambatsi netsubvu nemaroro izvi? Kune vakateerera nevose tinongoti ngatirambei tichiita se tichikurudzirawo tichimotivheta mukuru kuti aramba achitiwedzera mazuva. Inini hangu ndanifunza kuti pamwe takasvika October but mamwe maonero kuti kana tikasvika muna December hapana problem. Hazvina kushata. Takuenda kuChristmas pepa. Zvinenge zvakanaka. Because gore rakapera Christmas inini hangu hainondinakidza because vanhu vaitishanyira vakati one day. Wenguva wakawanda vaida vashoma. Chikafu chanjiri hangu zvinondifadza chikafu chanjiri chishoma. Hazvina kukufadza? Hazvina kumbondifadza. Saka hangu chikumbiro changu chochikumhuri yeZimbabwe dai tangobatana mazuva angoramba achiwanda tongowedzera 2 weeks waya kusvika tasvika muna December. Saka muri kuti pakuwedzera pakana wakati tikuwedzera nezuva rimwe chete zvinoita kuti tawedzera ne1 day mangwana kuti tikuwedzera ne1 day futi kana muda kuti kana twakati tikuwedzera ne4 months kana mukuda zvemaweeks. Personally ndingangoti ngatingoti zvemaweeks because tikati zvemamanzi vanhu vemuZimbabwe vanozvijaira zvezvinhu zvihombe vanoda tudiki kuti tikati 2 weeks yedu kusvika tapedza kana 6 months dzacho vanozvitambira. Asi takati zvokuti vapihwa kana 2 months kana 4 months havanyanyozvifarira vanopinda mustreet. Asi 2 weeks izvi tosvika kana gore rino vanozvibvuma. Saka tinotenda nemashoko enyu mukuru amataura. Same to you. Same to you. Makadi henyu mukomo. Tiri pedu makadi. Ndine mubvunzo wandinawo mushoma mungagona kundidayirawo? Munogona henyu kubvunza munotendera. Right, ndiri kubvunzawo maererano nokuti muri kumboona sei maererano nezvelockdown yadai kutekeshera nenyika rese kudai? Lockdown ka inini nangu ndiri kuti lockdown yakanaka yakashata. But kwandiri hangu inini ndiri pakati nepakati kuti kushata nekunaka. Kana muchiti yakanaka yakashata munganyatsotsanangura kakunaka kacho kuti kanakiro kapi aka? Yakanakira kuti like munoona kuti chikafu chekumba manje izvezvi ndinonyatsozvihira zvangu sadza nemuriwo. Hamusi kuona ndakutopenyerera so nekutsvuka kwana autonditikedha. Ndikuzviona ndikukuona uye chikafu ndikunyatsozvihira. Yakashatira ndepekuti vanhu vanenge vachiwanda saka vamwe vanenge vachitipedzera. Saka mukureva kuti panyaya yechikafu apa ndo pane nyaya yenyu kuti plus yakanakira kuti unenge wakazvigarira pamba uchibvira zvihira wakazvizororera. Ko ngatiti mimi muri mudzimba dzenyu munoda here kuprovhaidwa chikafu kana munoda kuzvitsvagira chikafu chekuzvidyira? Pachikafu apa ini ndinofunga hangu kuti tikaprovhaidwa chikafu ka tichifanira kuzvitsvagira zvinhu zvakanaka. Because chikafu chinodiwa uye kuti tikafanira kuzvitsvagira vachitiprovhaida zvinhu zvakanaka. Toona zviri zvinhu zvakanakisisa kwazvo.
zvakafanana kana pauri kuti extension iye inini mafungira angu ndiri kuti vachifanira kutiwedzera nezuva rimwe chete takamirira ma2 weeks tauma2 weeks takamirira mwedzi tamumwedzi takamirira gore kusvika tasvika muna December. Saka muri kuti kana tikasvika December tine lockdown zvinenge zviri okay kwamuri? As long as tichiprovaidwa chikafu tichifanira zvitsvagira zvakanaka. Ko zvazvakadaiwo chikafu chichinetsa vanhu vachizhamba nechikafu nekutsvaga mari yekutoona mari yekutenga chikafu chacho especially zvatiri muno mutauni kudaiwo munoti kudii? Pari panhau dzemari ka ndinganyepanga haizvozvo zvahandizvisiye but ndiri kungonzwa kune imwe nyowani yauya nelockdown iyoyo ma10 nema20 saka zvemari izvi tikati tinganyepeka haina nditozviziye indemataura henyu zvemari aTGS kose zvemari izvi handizviziye ndoziva zvemari aTGS ndandinoziva dai mabvunza henyu zvemari aTGS ndokwanisa kupindurai. Asi munofanira kunge mune ruzivo nezvemari idzodzidzi especially pama10 nema20 achangopinda. Ndoona sekuti inenge iri pfungwa yakanaka kuti apinde muvanhu saizvozvo vanhu makavharirwa kudzimba dzenyu. Kana zviri izvozvo zvemari izvi zvinonetsa manje kose zvinoroesa. Okay. Saka tingangoti kana yauya hai hatirambe tokugamuchira because hatiko tingadi ndo inenge yavapo chero tikangonzi ndizvozvo zvakushanda ndizvozvo because tiri palockdown hatina kana chatinobvuma kana kuramba tinongoti zvese zviri right. Zvese zviri right kwamuri? Zvese zvakanakisisa pa. Right. Mashoko enyu ekupedzisira especially kuzhinji rweZimbabwe kana ku mhuri dzese dzakakuteererai pasi tenderere. Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti mhuri yeZimbabwe ngatishingirirei. Kwatakabva ndokwatichazoda kudzokera kuenda futi. Plus lockdown tada kutanga manje apa tinge tingori pamaweeks takamirira mwedzi saka ndongoti ngatishingirirei nekunamatira nyika yedu kuti aiwa zvinoita bo. Zvinoita. I think ndo mashoko angu ekupedzisira. Tiri mu level 2. Shuri yenyu ndeyekuti tisvikewo mu level 1. I think hangu kana tikasvika pa level 1 2 3 4 5 tobva tabvisa 2 tikasvikawo pa level 3 I think tinenge tabo. Naika? Tinenge tabo. Aiwa tinokutendai nemashoko enyu tinokutendai nenguva yamatipa iyoyi. Muve nezuva rakanaka. Nekuti bvunza. Naika tinotenda.